Sisineli Makadi, happy new year. Ndauyawo nenyaya yangu. Inini ndiri kuno kunyika yavatorwa kuDubai. Ndakauya last year January. Ndakanga ndisina kana basa, ndakazoriwana muna October, ndikatofara nenyaya yekuti murungu wangu anga ati anondiitira mapepa. Saka nyaya yazondiunza pano munhu wandinoshandira anonetsa, anondinyima off. Asi ndichiuya takanga tawirirana kuti anondipa off. Chero mari yanga iri shomayo ini chandandangofarira inyaya yemapepa. Saka nyaya imwe yakunetsa futi inyaya yevisa. Visa rangu rasara ne2 weeks kuti riexpire. Pesa apa murungu wangu aingondiitira re1 month. Saka iko zvino rakufanira kuti riitwe re2 months. Ndofunga vanhu vanogara kuDubai kuvanoiziva nyaya yacho. Saka ndakutya kuti anogona kutadza kundiitira visa iroro nekuti riri kudhura, rinoita 800 US. Uyezve chikafu handipiwi chikafu chisvino. Ndongopiwa chikafu zvokungodero dero, anonyima chikafu. Apa ane mwana wake ane autism, ane 5 years mwana uyu. Pega pega paanomuka ndini ndinototi ndione kuti ari kudei. Ofu ichikurara kwacho ndiye ndarara pamwe zvekuma12 11. Saka pamwe pacho kuti arare mwana wacho zvinotonetsa. Ofu uchiri na6 ndeichizi ndeifanira kunge ndatomuka ndatogadzira zvese kuma6. Saka ipapo pari kutonetsa zvisingaiti. Kuzorora chaiko chaiko. Mai vandinoshandira vanenge vachingoripo pamba vachingonditeverera, handina nguva yekuzorora. Chero ndikarwara havatombode kuti ndizorore. Saka kuti ndibve apa ini kwekutogara ndisina mari yerendi yekuti ndikwanise kunobhadhara rendi. Saka pari kunetsa ipapo, ashuwa ndatova nedepression, dzimwe pfungwa dzomboti dai ndazviuraya. Asi ndozofunga futi kuti vana vangu, ndine vana vangu 2 vari kuZimbabwe. Havachatoendi kuchikora, handisi kukwanisa kubhadhara fees nenyaya yokuti mari yandiri kupiwa yacho ishoma. Kunyange ndikapiwazve mari shoma yacho iyoyo, kutoti ndikwanise kunotumira vana hazvisi kuita nokuti handibvumiri kubuda. Saka ina handichazivi ndozviuraya here ndodiya, ndatambura. Kana pane anokwanisawo kundibatsira ndingobvawo apa ndinowana pamwe pekushanda nokuti kuti ndingobva handina pekutangira. Ndibatsireiwo shuwa. Apa ofa handitombopiwi zvachose. Saka ndichidawo pekuti ndinokwanisawo kupiwa ofu. Ndokwanisawo kuti ndiwane mari yekutumira vana. Ndichikwanisa futi kuitirwa visa. Sepa visa ipapa ndo panonyanyonetsa. Ndichoda munhu anokwanisawo kundiitira visa. Kana anokwanisawo shuwa please help. Nditori panguva yakaoma zvokuti mugumo wacho ndinombosvika futi pakugumirwa nekufunga ndinogona kuzviuraya kana vakasara vari nherera. Ndokumbirawo kubatsiro please. Ndatenda.